Yes, I don't know what. Yes, I'm going to pass. Okay, but I'm not going to. Gani banga bakore. Marari Basiro. Marari Basiro. Bamsore changami. Hii ndamkore mwana wangu. Mana mudogo. Damsora akatanga amuna machi. Zaingoti apona March, April, May, June, July zaingoti apona. Banga kwao basi. Mwananga asisina zuru. Zaingoti paafungira mwana wadogo. Pangofungira mwana pachangofunga kubuda mwana wadogo. Ndakapedza kufamba andaipa ndakambobatsiwa apa ndakabatsiwa vachibva vantora zvavanzora kuti kana ndagadzira panapa tichaenda kunobata umwe zvakatikasa izvi asi ndisati ndauya kuzomhangara mhosva yangu ndakaudza tete ndine dambudziko randinaro inini kumwana ndiro dambudziko rakasara nemwana tete wakandisigadzirisira wakanyara usatauritaura ndakaudza baba munini wakandisi izvoni nyaya yako ini handichikwanisi ndakati pane vamwe baba munini futi vadoko ndakaudza kuti baba munini ndine zvikundinetsa munhu vana vangu inini havasi kuroora vakabva vazoti nerimweni rezuva ndobva wandifonera baba munini wako maigurumurisei ndikati baba munini ndawadziwa ndisanondirwadza ndikanzi imhosva yekuti iwe wakabereka chii wakatakura mimba yematwins ndikati aiwa handina kubereka mimba yematwins chete ndakabereka ndakatakura mimba 5 vakabva vanditi chiverengera nemadzigomana asingakuri zvinhu zvakatiwadza ndakabva ndatomutuka ipapo kuti sei ndokukonzeresa vana vangu iweyo kuti vana vangu vasarooreka kuti vasaroora vakabva vangoti amaiguru amegu watonakatafuta saka ndini mwana wangu ane dambudziko handina wandiri kunongedza asi zvitongezo kuti ndaremerwa chakapinda nenhau iri pane mwana izvozvi angaendoko angaenda kwaangati atsvage imba yake asi mwana akasvika pakugoswa ndoparawo babasa ane makore mangani mwana ane 22 years udoni akatanga aine makore mangani akatanga gore rimwe rimuna manje saka nyaya yenyu kairi ndepekuti muruti mukataura chichemo chenyu kuhama hama hadzisi kuteerera hapana dambudziko rokugadzirisa baba vacho havasi kusinza mwana akambosvika pakuti baba ndanga ndafunga kuti tikokorodzane semumusha titaure kune vakuru kuti baba tashupika tine dambudziko ririmusha baba vacho vakati handizvikwanisi tete vachibva vati izvoni sekuru richi havagoni kuti vapindure panyaya iyi asi iwo baba vavo murudala makavhara madziso ndakaremerwa changamire ndakaremerwa kundoenda akati kada kuti miho mabhureka mutaisi vurai madziso tati isusu bambo wacho aunde wapi apo havandi baba wako baba mukuru murume wenyuni uri kasuka ndingo wasawa neni ndizvo here zvotaura nemukazi kuti mumba mune dambudziko chokwadi changamire ndinoitwa changamire ndinoitwa taurai namanini dambudziko riri mumushandiri dambudziko riri mumusha mangu nderekuti mwanasikana wangu ne 22 years ndiye ari kudona akangomira anombomira akatitozi tongatotoziva kuti zvasvika ende makumbo akanonga aoma zvekuti ukazomubata nebhandodona obva atomesa makumbo ake paanozomuka tozomutsvagawo kubatsira asi panozomuka anopfanwa zvazvemunhu ngaakutsatsa zviya makamboenda pachiremba takambofamba ndati makamboenda padoctor because mamwe ayamutaura mamwe masymptoms ayamutaura ndeepilepsy taitaura tizwe ndokwavo ndikwanisa kudetserai asi ndinoziva kuti nepfungwa dzenyu makagara mune pfungwa dzenyu vanogona kudetserai medically kuti kuinozi pari ndichiti pari isi kuchirungu epilepsy zvainoita inoita kusara ndikuziva haina duration yekuti moti age inotangira patatu inotangira patatu
asi zvainoita painozi Greenmore Seizure. Greenmore Seizure ndenge Pora Stage. Pora Stage ndepekuti munhu anozivakanwa pakaenda kunongogwina anytime. Normally anobva aenda pari safe kana kunongomira. Zvazvo ndikaenda apo ndikatanga kuzosvika tonic clonic stage. Vanonga azopasa kuti tonic clonic stage. Then from there, vamwe vane tendency to bite the tongue, vamwe vanobata protein, vamwe vanoruma rurimi, vamwe vanobva kutsana mafura asanda tonic clonic. Kuti anogwina zviri serious. Then from there, normally I'm going to deep sleep. I want to get urinary incontinence. I'm going to fecal incontinence. I want to get I'm recovered. Mira, unaziona mauto nao. Pamposhi sade shona. Mauto urinary physical what shuto watu pamposhi pano tugina ndizi. Pano nga recovered. Ana nga recovered. Pano vatu weight kana watu vaita nechina. Vamwana mbata weight kana vazozita I'm deep sleep. Vamwana tendency kuma rurimi asanaita tonic clonic vanogwina zviri serious. Saka iyo normally ukaenda kuchipatara kana vanodiagnoswa neinozi epilepsy yatora mambo. Vamwe ndivo ndinozi pari. Asi pari vanhu vazhinji vana vachipatara kana vanenge vachimbofungidzwa something pane zviri kuitika. Asi ukazodiagnoswa ukatora CT scan unozonopa zvinenge zvichiitika mubrain mavo zvokunika zvezvekuachi. Normally ukaiswa mushonga ukatsa kuprescribwa mushonga yavo yanofanira mwana akabva zvaunotita. Asi kana paino zvimwe mamwe vanopindawo apa right. Ivi mwenye ari kuita sei? Anoti akadaro akamira kudaro anozogwina ake asi hapana haaiti weight. Tinota weight. Hanzi some. Wamwe wanoita weight wamwe waiti chii? Then tine waigara kuvhumba nasisi wacho zvekuti aitombobuda achitaura. Sisi wacho ndo anoziva zvaanotaura. Akagara achiuya kumba kwangu haana kubvira adini ataura. Asi pane mashoko aakatotaura achinzi aigara mutonono ari uko. Saka chitaura inyaya chaichaiyo nyaya maakutaura kuti nyaya yekuti mwana anogwira ichaseivheseri asi unozodini unozotaura kana akutaura manje haichisiri chinhu chauda this medical explanation ai chachiwana because kana utogara mutonono akutaura chachiwana uri saka anozviita kangani izvozvo zvokugara mutonono. Izvozvo zvogara mutonono vakazviita ari takazota kwanga ari kuvhuma. But imi magara naye ambozviita here? Petakagara naye? No, akagara naye mvumba ari kweri. Ngataure kana ndiyo rusi. Imagamuri kuti kunzama kuma kotaura wani. Kana zvamaziri. Ndinonzi Caroline Namanini. Ndinongo akatanga arozenda pashoko kuti ndarohwa apa. Chini ndakangodaidzwa chingonzi ati ndarohwa apa. Vatodona ndakasvika munhu akanyarara ari zivi. Ndati ngati mhanye nemunhu kuchipatara. Takadaidza mota yauya. Papaina wamwene wangu wakati mai ake tinoenda kuchipatara ichi hatisi chirwere chekuchipatara nekuti anga akangorara chete aingoti takabva tati zvikanzi ngatimbotange taenda kobatsirwa tobva tatizoenda kuchipatara. Takasvika munhu angori flat aiti akagwina kunga aigwina kunga munhu ada kufa zvokuti kana dhiraivha kana munhu anga ari kubhutika aitozvinzwa aikusheka mota yese. Takasvika patakasvika bvetabatsirwa akangobatsirwa achibva amuka obva ati pembeni koti tiri kupi chii chaitika ndozvakaitika pekutanga. Takabva tachigara iye vadini vaenda kwaakaenda kororwa aingoti aitanga chingodonha tongomhanya zvekungoti akangototongotafula totangotogwinya tochingomhanya chini takangosvika tichikobatsirwa tichizvi zvichaita uyu ndezvemumhuri saka tichati zvichadini zvichaita chingobatsirwa takazosvika pekuti ndakasvika ndadaizwa ini nemurume wake ndichingosvika akabva atanga zvake zvobva achaya mutonono wake vati majaira inini ndinoda kuzorora ndaneta nekubviswa apa ndichiswa apa
izvozvi ndisiendeni ndikati inini handina kundikwanisa simba ranga inaro rinokwanisa kurivhika ndichi nandati murume wacho ini handizvigoni kana kuti mumhanye kutsvaga munhu anobatsira inini zvaita ndaita mudiki nokuti one simba raainaro murume wacho akabva asvika pakuti chinyarara ndikuperekedzi dzikama gara apa akabva agara obva atangotarisa kumurume wake kudai handina kukama newe uri kutsvagei ndozvakabva zvaitika ndandati izvi zvakura nini mama handizvikwanisi ndatovafonera kuti mama mwana hone zviri kuitika ndobva wakabva wazi ngaambouye murume wacho bva ati nini ndauchimuendesa ndozotora zvadini zvakora ndo mamiriro ezvakaita nekuti iye aigara zvadaro baba zvaitika maudziwa nemwana kuti ndozvaitika papadini ndichangamidza ndikataura namani ndikadzipa zvakare mwana andiudza inini mwana akazouya pekutanga paakadonha ndakatenda zvakaitika kumalevhi ndikati kousiku ndiri kubasa kutauna ndikazotobva uchikanga kana paflyova petakabatsirwa akazomuka wakadzoka futi chii kuvhuma vakazotifonera zvaari kutaura kuti waitokapo asi aitifonera ndo zvaita mwana kusvika izvizvi ari kumurume wacho akazodonha futi ngati iyo muna Agastinomo adonha ndobva akati paakazouya kumba timbofambe naye asi tafamba naye ari kumba waikatongodonha futi achitaisa ndatemwa asi kutemwa kwaita aibata gotsi rake achitarisa maako ake sezvinoita munhu akatemwa ngotarisa abuda ropa here asi akazotipembera akazomubvunza kuti hangu atemwa nezvo ndambotemwa here handina kutemwa mubvunzo wangu still hamusi kutemwa mwana wakata musoro ndatemwa ndati wadai wabva kwachaya mutono wati ndikati baba namai bva madini Changamire. Changamire takambofamba namai vacho zvikanzi chii tikaenda petakaenda takazi ndikupai 6 days saka 6 days hadzina kupera 3 days ndakazozwa kuti chete wangwa wadhonza motikari asi handina kuziisa hangu kuti kwazinje honzeri kana kudini handisi kupuna asi ndakazwa kuti wadhonza motikari hapana chamataura mari ndakapiwa 6 days day hanzi munozozwa zvamunozwa pane zvamuchazwa zvine chekuita nenyaya yekurwara kwemwana here isu ini zvangu ndakazwa handina mbobvira ndanga maka 6 days day tagadzirisa dambudziko remwana ndakazi 6 days makazi ndikupai 6 days dzechii muchaona zvemuchazozwa muchazwa zvine chekuita nekurwara kwemwana saka zviripo here zvine chekuita nekurwara kwemwana zvamakazwa pa 6 days ndopetazozwa accident hainei nekurwara iyo yafungidzirwa iyi mwana angazondoramba alright where is the link kugara kwemutonoro kwemwana nekurwara kwemwana anditi link yacho neyaita accident zviri baba muri kuti ndii makaitisa accident kana kuti nganga yamakaendesa ndiyo yakaitisa accident makaita great center saka muri kunditi saka nditaurirei muri kuti isu kupapa kwetakaita takazondofungidzira ayo izwai bama ichi chinhu hachichida kufungidzwa rai chinoda kugadziriswa nenzira kwayo andi hachisuda kufungidzira ba kozi mukafungidzira ka munotanga kutoita wawengi muchiwenga vanhu pasina uyu azviitira accident yake nekuti uyu akati 6 days kuorit kana paine makasvika munhu auraya mbudzi yake kana kudya mbudzi yake maitii kunyaya yenyu zvaitika pa 6 days uyu aita accident uyu auraya huku uyu auraya mbudzi pa 6 days maitii zvai babu musaitiswe vane vanhu
you can't leave the room open zvokuzi uchaona zvichaitika pa 6 days. Chii dai munhu taura kuti n'anga yenyu kana mupostori wenyu akataura kuti mwana achapona after 6 days mwana anenge aright. Kwandiri zvinomeka sense. My next question inenge yekuti after 6 days mwana anga apona here kana kuti kwete. Andi rather kuti munditaurire kuti azi takambozi muchangoona pa 6 days. Then pa 6 days chinhu chakaitika anditi chisina kujairika every day nditete waita accident. Zvine zvaita accident tete, where is the link nekurwara kwemwana? Muri kuti here uyu akati pa 6 days muchaona muridzi wenyaya idzi muchamuona ndo taita accident. Saka accident yakaita pamusoro changa ndati bambo uyu wakati pa 6 days chii chida kuitika chamakazitarisirayi pa 6 days. wakati muchazwa zvichazwa zvei haana pamusoro changu haana kuti taura kuti zvinhu zvichada kuitika. saka then why makava convinced kuti tete aita accident ndo zvamamakamirira chakati muite convince kuti accident yaita tete ndizvo zvatakamirira pa 6 days. Chii pamusoro changa ini handina kumbobvira ndaita munhau dzemaprofita kutotanga pane mwana wangu kana mudzimai wangu nondi aiwa ndosaka nditaura bambo makaenda mumaprofita muprofita ndobva waona kuti hamusati mazvijaira matricks acho hamwazivi ndobva hakusega ndikunyunyurei regai titi welcome home kwangu kumusha wemachii wemaprofita ndovamazimirai mutomuita sei uchaona zvichaitika. Zvakafanana nemunhu anoti iwe uchazviona zvii the reason why izvona vanhu vachizoya mumakoti kuno vachiti akanditi uchazviona saka vandaita accident saka aiwa handiti isusu tiri kuti kana iri n'anga daura pamwana uyu handiti yaifanira kutaura kuti shamwari ndaisa mhiko yangu yechii ye6 days kuti pa 6 days tiri kunetsa mwana uyu ndinofanira kunga ndakuchiziva handiti saka come back after 6 days handiti ndokutaurira kuti ngirozi dzavhura handiti saka iwo wakatoti wewe mari yangu yaendera zviripo muroindi amuona waita accident ndozvarutaura ndiri kuti inini nditaurire the link yezvakataurwa nemupostori neaccident yatete because chinhu chawataura chete pa 6 days chinhu chawataura kuti icho ndo chinooneka iaccident yatete muprofita akatitaurira zvaakatitaurira kuti after 6 days sezvo semunhu aisangajaya zvechiprofita ndopa ndakazoti kati anohora maprofita aka anozotidina anozotiti zvaari kutaura handizvizivi bheta tiende kwamambo tisvike tibatsirwe namambo ndo mashoko ndazotaura mudzimai tikachienda kwamambo tibatsirwe namambo semhuri wananeni mashoko enyu amutaura nemukadzi wenyu munowirirane pamashoko iwaya ndo urongwa hwenyeri nemukadzi wenyu ndo urongwa hwenyu chaizvo maisungai zvirikutaura kuti vanhu avaba ndizvo ndati zvirikutaura vanhu avaba ndizvo here zvamawinga zokorai izwai kani mai izwai isu tiri maprofita mahombe unozwa mai mazwa mai tiri maprofita mahombe tiri n'anga hombe tinokwesa kurapa mai tisina kumbomba kana mushonga kana mbokucheka kana nyora sitokurapa munozwa mai zvinozva because pamataura nyaya iyi nepataura baba ndatozviona kuti mai nababa wasikuirira handizvo taurai vanhu vazwi
Saka imini baba wataura kuti baba ini chishuwo chakuti kuti semhuri tifambe tigadzise chii nyaya. Imimi chishuwo chenyu ndechii? Chishuwo changu chakarara munzvimbo ino ndakazopotera kwamuri. Ndaida kuti zviri pamwana zvibude zvitaura nokuti pese pandinofamba chitaura kana dai tirifamba anongotanga kuti motikari uri kuya mui 1 wa2 wa3 wa4 akati wa4 bhafumbata zvibhakira kudai papacho batanga uchema obva agwina zviya zvokunge munhu adii munhu afa asi haana chaanotaura hapana chinotaura musikana anongoguma nekudaro pamwe pacho anoti ndatemwa obva atanga obata musoro kashidai obva agara apo ndapazwa. Asi murume wataura nenyaya yekuti tapiwa 6 days titoka vaita accident ndizvo zvandinoda kuziva kuti musaramuraipangu washaisha pakutaura inini kwatakaenda zvoshuwa panguva yacho tatiri pamwe chete takaenda ndokubva vatsanangurwa kunzi mhepo iri kubata mwana ndikuona iri mudzinza menyu inini baba ramakaberekwa saka rototi ndikugadzirei kuti mhepo ibve pai pamwana asi kana ndagadzira mhepo ichaenda kwakarerekera unoyoyo anenge akaneta uyo ndiwo chaenda kunobatwa nemhepo iyoyo ndokutsanangurwa zvakadini havana zvakatakangoti mhepo ichaenda kunorowa ikoko munenge kuine wakaneta hakuna kuziyarowa izwai kana yarowa itimizvi kuti mwana arapwa haana kurapika ndosaka yabviswa yaenda kwakarereka boti atiti itimizvi kuti pamwana hapasina yaenda kakwakarereka atiti so in this case kutaura kuita mumwenyu ndiko kuti yakabva pamwana ndobva yaenda kuda tete ndo zvakakonzera kuti taite accident ndo zvakataura kuti ndo zvakataura saka mwana waaraiti here after taite accident saka ndo zvandikubvunza kuti saka kuita tete kwake accident nenyaya yenyu zviri kusangana pano makaenda korasinzira tete yakatozimbenotenderera alright chimboendai pana ari kwere panzara chimboendai panze mumbofumwe mumboona kuti chimbofumwai panze mumboona kuti mwana iye ada kuti ndakabata ataure mumbotirai kuti wati panze wakazokuona kuti mwana ataure mwana wataure mweya motitaura kuti mwana watii because ukatoona panotangira nyaya yacho ndepekuti ukatoona kuti baba namai matobuda umba musina rimwe ruba ipapo ndo panotangira nyaya yacho ipapo it means kuti isaidha zvinoitika manje ndezvokuti kakawanda kacho mukadzi anenge anongedza hama yemurume mumba kuti ndiyo honzeri murume wobva atadza kuwirirana nazvo kuti hama yangu aiwa usataure nyaya dzakadaro hazvizoiti saka uchizoona nyaya dzidini dzizosvika pakadai because nyaya yedu ati muri kubuda pamba tiri kunodai ende ukaona nyaya yekuti muri kubuda pamba ikaita maspokesperson mairi mai uri kuda kutaura baba uda kutaura chibva waziva kuti hapana chiromushe baba mai unofanira kunge akagara mai unofanira kunge akagara baba wachibwereketa baba wachitaura ukaona ukati baba anotaura mai akusimudza muoko ndiko zozi pamberi pedu ugara pasiwe vimukadzi saka endai panze apo mungonotraiwe modzoka pamonditaurira zvazivi panze yes baba yapamusoro inyakamiri yes iri dambudziko hombe mupazvana asi azvitsanangura muri pazva ndoikwaimona manini iri dambudziko hombe uri pazva like ivo vakatoitawo wavo inini wangu gari apo zvino rakatobva uri kudonha futi muri pazva ivo teta wane mwana futi ari kudonha muri pazva but avo havangazotsanangura mupazva tofanira kufamba semhuri muri pazva zvogadziriswa bhozi angati wana 3 vanenge vachidonha uyu wangu musikana ari apa ndakamudeedza kwangari ndiri kubasa kuda chibonzi mwana adonha ndomhanyira muribeki mwana adonha ndomhanyira muribeki ndibazva uyu ari apa ndikaya kuna mukomo ndikoma kuya kwaudzikwe timboita sei ndichauya mukoma maibvunasikaza kuii ndaitaura mukoma ndichiuya nemota mukoma ari peuya hana kuya kudhakwa mupano
uya ari abadona futhi maiki ndona nata zomtaurire uya adona yera kwa usikana same neyo iyo ndodona futhi kwa mpaka itauri nyaya yakatokura iyo mpaka tungata sadambe sungu kuti kumotaura Ayo matauriwa chienda ipasi. Kana mai ava wemwana wari kuitaura senge inyaya yemhuri yake chete yemwana wani wake haisiri yefamily chii urunzwa nyaya iripatua but iyo zvizwa zvoti chichitaurira manje iwewe kuti no handi mbaumo chete bo tete wacho akatsikwa nemotikari atorino nyaya uko kutorino nyaya saka iche family chii yes tikati tagara pasi tese Ino makunokuba. because mai wakaitora kuita yawo chete akaona nyaya chibairi mai wakaitora kunobva haiunza kunoku senyaya yake chete ari one ndosaka tikubvunza kuti baba pamambobva kumba namai manga mataurirana here nekuwirirana maererano nenyaya iyi kuti tiri koti wezisu kana vasingakoni kuti tinobvunza zvese isi tinobvunza zvese baba ndo patinozoona manje ipo kuti chiro ichi pane pachakabhenda angamukanoda saka isiri kuti whether is an individual thing kana kuti family thing chimboendai panze mwana iye ambotaure kumbozwa kuti mwana iye uda kumbotaura kuti chii mhuri yese muripo andizve baba mukuru andizve here baba mukuru izvo tukasiya achitaura zvaanokuda pamberi penyu nodzodorinamani ndii ndakachengeta vana dambudziko ravo raari kutotaura nditorizwa pano adai akatouya kuti mukoma woye ndo nyaya dzetinadzo ndakutozvizigira pamberi penyu saka zvareva kuti saka ndakanyara nachiyo ataure waifa vantu vakauya akagara kumba ndii ndakavabvunza vese muri kuona wakauya kumba togara totaura tese kuti ndo nyaya dzetinadzo tozotoziva kuti takambofamba kwakati mambo tazvitadza tibatsirei ino zvatoita zvaita kuti tomati mambo chititaurira iyo zvematitaurira saka takuti baba mukuru chimboendai panze apo totangirai kuba handei umweni mwana wangu waitozviitawo ndinokuti aiwa zvinhu zvinoita sei zvinopera ende atori mwana wangu azvaana chekuita nezvemwana mani inini chikumbiro changu mama chandinoda kutaura ndechekuti ini ndinorarama ndiri pamushonga unoda 70 years pamwedzi saka ivo vanoda kufamba ngavaite few wedha wabata paneni kana wada kukandira zviri kwavari